Right, mastreets esocial media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya ndauya nayo ndoda kuti ndinge ndinokuzivisai vazukuru vasekuru sei. Ndatiti titori pabasa titori pabasa. Mabasa anodi anosiyana. Redu basa nderekukuzivisai mimi kuti zviri kuitika munyika umu. Handiti so chiteerera kana unga usati wasubscribe paSaint TV, aiwa kusubscribe mahara, hapana data rinotorwa kana airtime inodyiwa. Unongobaya subscribe wotena on your notification bell kuitira pega pega patinouploada mavideos, pega pega patinotouya nenyaya sezvataita iye zvino, you will be notified. Ndichitoti zvikudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Nyaya ndauya nayo vazukuru ndeye lockdown. Handiti palockdown panapa zvakawanda zviri kuitika vazukuru, zvakawanda zviri kuitika. Ndichida kukurudzirai kuti be safe kwese kwamuri. Corona iriko vazukuru, ngataura nechokwadi. COVID is real, iriko. I'm pretty sure kuti ozvinoizvi munhu wese ane munhu waanotoziva akatombobatwa necorona, kana kutoti isusu pachedu tinogona takatombobatwa necorona tikarecover. So corona is real. Sekuziva kwenyu kuti lockdown, mukuru wenyika umungameli welizwe ucomrade Dambudzo Emerson Mnangagwa, he extended the lockdown. Handiti vakaextenda lockdown zvichiitirwei, zvichiitirwa kunzi zvoni panguva yatiri inoi neCovid yakati kwirei, tinge tiri zvinge zvinoita nani. So ngatingolimitai movement. So chimwe chezvakaitwa ndechekuti apo pahunyani, ndizvo pahunyani chibva kuchitungwiza, pakati pechitungwiza neHarare, changobva paSt Mary's Police apo pabridge. Pari kupisa vazukuru, pane bhodha riri kupisa ipo paya. Hapasi kutenderwa nokucrossa. Kana uri ungoda kungoendawo kuHarare kungonolenga ungonotenderera uchiona zvizvi kungoda kungotenderera zvisina plani zviya handiti hakusi kutenderwa kuenda kuHarare kuguta guru. Anova mamwe measures akaiswa ekuti vange vari vanozama kuminimiza the spread of COVID-19. Handiti so vamwe vari kuti aiwa zviite zvikuitiwa nekuda kwecongestion inenge iripo. Pane congestion, ndirigona ndizvo here izvozvo maziwa. Handiti pane queue rakareba remotikari. Handiti vamwe vanhu vachitonzi vadzokere. So kana kune bhodha riri kupisa, vazhinji vakuriti bhodha bhodha riri kupisa zvinoka nderekubva kuchitungwizo uchienda kuHarare vazukuru. So ndezvimwe zvezvinhu zviri kuitika muguta guru, muguta handiti mumaguta mairawa, guta rechitungwiza neguta reHarare kuri kupisa kuenda uko kucrossa zvisina plan. So ngatingozvichengetedzai tiri kudzimba dzedu. Nevari kuJoni ngatigare mudzimba, mhepo dziri kusimuka dzichididi, kwete zvokuzoda kungozonituka kuti hechi haimi indinongopublisha nyaya dzagara dzakatozara mastreets esocial media. Siyai zvamuri kuita kune vari kuzviita. Asoda kutaura zvakawanda. Ndonja ndangoti tiuye tichiyambirana tichizivisana kuti mukufamba zviri kuitika. Ameno kuti ndekupi kumwe kune maroadblocks akaomarara. Ndakadarika futi neroadblock manheru ndaibva kuBechnaf patakamboita breakdown, ndakazodarika nekuNorton. Handiti ndakashandisa masvingo. So tashandisa masvingo, vakomana futi vari paNorton apo, polisi paNorton iri kupisa. Handiti kuri kuzama kuda kuminimize. Handiti nekudzora vanhu vanongofamba zvisina tsarukano. Amen. Ngataura nomacomments kuti munofungei. Ndo zvatatinge tiri tinongozivisana semhuri yeSaint TV, Saint TV. Tina uncle yedu, and the only Zimbabwean uncle, much love.